Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Upenyu hunotipa zvakasiyana siyana. Dzimwe dzenguva unenge uchiti waronga upenyu hwako, ndaakunogarika, ndaapamudya ndigere, asi zvinozoitika mushure hauzozivi kuti zvabva nepi. Nhasi uno tiri kuChitungwiza kuUnity H kwatashanyira mumwe murume ave bofu haachaoni nenyaya yekuti akaona varoyi vana masikati machena ari kupurazi kwake and kubva ipapo upenyu hwake hwashanduka. E, zita ndinonzi Simbarashe Zvidza. Regai tipinde munyaya yacho tinzwe kuti chii chakanyanya kuitika kuti baba ava vasazoone. Ah, ndonzi Patson Chesakara. Dambudziko iri rakatanga ndiri kupurazi kwangu. Ndaiva ndakagara hangu pavharanda yemba yangu. Ndakagara kudaro ndobva ndaona varoyi 4 kuma 4 o'clock. Dzanziri dzenguva idzi? Zuva rodoka. Eh. Ndobva pasvika panorasirwa dota. Eh. Ndobva wamira ipapo. Vanga vari madzimai ese. Eh. Vakapfeka vakasora madota vakachenuka vaine zvavanga vakatakura. Ini handawazokwanisa kuti ndinyatsocherechedza kuti zvii but ndakangokwanisa kuzivawo vamwe madzimai two vanga vari ipapo. Ah. Saka zvadaro vanga vari kunorth west yekupapurasi vangu pahomestead vangu mm. Saka vakangodisappear zve zvekuti handida kunyatsoona kuti vaenda so but obvious vakaenda nekusaidi kumabhani angu mm. Vachienda but ah, handida kunyatsocherechedza kuti ndinyatso eh, nokuti zvinotyisa. Ya, zvamunotaura zvinotyisa eh. eh. Saka vaenda ndakaita 2 days ndopandakatanga kuona mhuti yekunge kuri kutsva. Ndichiona mhuti iyaiya pandakuona double vision, ndichitoona munhu ndaenda kuona kunge vanhu vaviri iye ari one. Ndichiona miromo yevanhu inenge yakuita se vamwe vanhu vandinenge ndaona vanenge miromo yavo inenge yakarebenuka. Saka zvakandipa kutya sterek. After 2 days idzodzo ndobva ndaona utsi uyoyo uri kuenda uchiita se uchiwedzera, uchiwedzera kusvikira zvakuvharika sezvazviri so zvakuvharika, handichaona. Ndobva ndaenda kuNorton. Ndaenda kuNorton, ndobva ndandotariswa maziso. Madoctors vakati, "Ha, une inonzi glaucoma, saka hairapike, ino unongoisa mushonga wemaziso kusvika wafa." Saka ndakazodzokera futi vachingotaura zvimwe chetezvo. Ndobva ndakufamba mumapostori. Saka vaingotaurawo zvakasiyana siyana mapostori ngose vanotaura zvakawanda. Ndakanzi ine vamwe mumusha medu makarombwa, saka mune chinhu chinosanduka sanduka kuita nyoka, kuita shiri, kuita munhu, kuita sei. Saka chinhu ichocho kana chisina kubatwa hapana chinofamba zvakanaka. Chinhu ichocho ndo chinoti hanzi chakafema, so chinoburitsa utsi. Utsi uyo ndo unozotosora masango ende hanzi zvichaitika kana even kuvana vangu izvozvo as long as isina kubatwa. Saka vamwe vanotaura vachidaro, vamwe vanoti ndakasvipirwa nenyoka mumaziso, vamwe vanoti ndakaita zvokunanzwa. Ndakanzi shandisai mukaka wemombe we ndakashandisirwa zvakawanda wanda zvandaita but hapana zvandaona zvichichinja. Kuchivanhuwo makambodiwa? Kuchivanhu handisati ndaenda, ndakaenda kwambuya Chihoro Mandara. Ndaenda kwambuya Chihoro kuye kwandifa ndapiwawo mushonga wakandipa, but ivo vakati izvo pano urombwa unoda kubatwa mumusha medu nekubata mweya wengozi, hanzi kutsipika here kana kuti kusunga here, vakati kusunga mweya wengozi yakapahwa nemadzitateguru mumusha medu. Saka ndakaendako kaviri kese asi panyaya iyoyo havana kuishanda. Paidiwa mari yakawanda, inini mari kuti ndiiwane manje takadai so zviri kunetsa. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shiloh Building, Harare, Zimbabwe. Mulitano mzukuru wanga kulitano kwamachokera chabwino machoka kuponi. Mabva kupi mimi? Vamwe vabva kupi? Kukaroi, Kutengwe. Chabwino muli mphuli kwanu. Mhuri ndiyekwani? Sabhuku ndiani Kutengweko? Sabhuku Chasakara. Chabwino mipo muli wana wa mamuna uyu? Hanzi mimi muri vana vababa ava? Adambobwera popano mweyo adakuzani? Hanzi makaudzwa here kuti baba vambouya panzvimbo ino? Impano kulewa ndikufuna mbumba yako ibwere popano. Ini ndakataura ndikati ndikuda kuti mhuri yako iuye pano. Mwamva? Mukunzwisisa? Mweyo Uyu murume uyu nkhomwe yanga idapeza nkhani yake mweyo achileva mu zvibvitivhiti umwemo achileva kuti pano ndikutsvaga sokolo. Uyu homwe yangu nevazukuru vangu vakaona nyaya yake achitsvaga rubatsiro. Mumva? Muzvivhitivhiti umu, handizvi? Achileva kuti madiso yanga chanchani ndifuna nkhomwe yangu kuleva kuti munthu umweyo ndifuna kumuthandiza. Ndabwere. Akataura kuti maziso angu haasi kuita zvakanaka, homwe yangu yakati aiwa, munhu iyeye ngaauye wozotaura nemudzimu awane kubatsirika. Mwamva? Munzwisisa? Mipo mwachita bwino mabwera. Imimi maita zvakanaka kuuya vana. Mwamva? Munzwisisa? Ndifuna ndikulevere nkhani pa nkhani. Ndoda kutaurirai nyaya dzakawanda zvisingaiti maererano. Tambwe mipo mukukhala na nzeru dzenyu za nyama mune makumbukira munenge muchiita mwipo. Imimi mukurarama kwamuri kuita, pfungwa dzenyu sevana mune mafungiro amunenge muchiita, mukunzwisisa? Mavuto ambwera. Matambudziko anenge achiuya. Mipo munenge muna nzeru dzanu Imi munenge mune pfungwawo dzenyu dzamunenge muchifunga. Penango dzimwe dza tembo ndibyo zvinango ndibyo lini. Zvimwe zvacho nenge zviri izvo, zvimwe zvacho nenge zvisiri izvo. Mumva nkhani ndikuleva? Mukunzwisisa nyaya ndikutaura? Ndifuna pakuyambira pamatenda apai. Ndikuda kuti ndikutsanangurire kutanga kuurwere hwababa. Kuti zvisvike pazvasvika popa. Kuti zvisvike pazvasvika nhasi. Murapazhe umweyo. Murume uyu. Munzeru dzache. Pfungwa dzake. Ankumbuka kuti mpano ndalozewa chanchani navantu kwandinkhala chanchani kuchitatani nada. Hanzi murume uyu pfungwa dzake anoti iye akufungira kuti akaroyiwa kwaaigara nemararamire aaiita asi inini ndakati kwete. Dare rangu rikukana zvimwezvo. Dare rangu rakaramba zvinhu izvozvo mukunzwisa. Mamuna uyu adakhala pamwe. Murume uyu akagara apa uyu. Kumambuyo achiri mung'ono. Kumashure uko achiri mudiki. Adapaswa mankwa. Ane mushonga waakapiwa. Napai vache. Nababa wake. Munango wokhala nawo. Mumwe wokugara nawo muhomwe. Munango wokuisa pomada. Umwe wacho wokuisa mumafuta. Mama mukuziva mankhwala mamweyo? Mushonga uyu amai mukuuziva here kana makambozwa nezvawo? Aiwo baba vakangotaura kuti ndakapiwa nababa wacho sekutaura kuri kuita sekuru. Mipo muda kupeza mankhwala mamweyo? Mushonga uyu makambouonawo here kubva matanga kugara baba? Ai, ndakangoona kabhotoro zveshuwa kayo kari muwardrobe kadiki diki kakadai so kemafuta eVaseline. Kai kaine mafuta ena handaziva kuti mafuta ei. Kadaenda kupi kabhotoro kamweko? Hanzi muchiri kurangarira kuti kabhotoro kaka kari kupi? Ah, handazombokaona, ndakangokaona. Ivo baba vandi zvakapiswa. Watitani? Hanzi taurisa. Watitani? Zvakatorwa zvakapiswa kumapostori, zvakatanga kupiswa neimwe n'anga zvazviri kumusha, ndobva tazopisirwa nemapostori kuchitumbisa ikoko. Chabwino. Ona mimpano nikanjirewa zuva nazuva. Inini zvakanaka, inini ndogara ndichitaura zuva nezuva. Kuti pana nkhani dza mankhwala. Kuti panyaya dzemishonga. Pana minango mankhwala asinga anshoko alini. Pane imwe mishonga isingapiswe. Mwamva? Mukunzwisisa? Penango urombwa chawo kutopedza vantu mumuyi. Kana ukatove urombwa chaiwo kupedza vanhu mumusha. Pana unango usingawishoko alini. Pane umwe usingapiswe. Unoikwa mumazi. Unoiswa mumvura. Mhando yemankhwala amweyo. Itype yemishonga nemhiko dzawo. Mwamva? Mukunzwisisa? Mankhwala katona mamuna uyu nawe mankhwala abwino. Mushonga ukapiwa murume uyu nababa wako hausi mushonga wakanaka. Wepo mzukuru adakupasa adakupasa chiti mankhwala yachani. Hanzi iwewe muzukuru todzokera kumashure kuti iwewe pawakambopiwa mushonga baba vaiti mushonga wei? Ndowe lucky vaiti ndisavengwe nevanhu kana kubasa kana kumba kana kupi zvako, ndidiwe nevanhu vese vandifarire, vanga vari welucky. Saka adakuudza kuti kana wapedza kushandisa uzochiita tani? Hanzi vakakuudza here kuti mushonga uyu kana wazoushandisa unozoita sei kwekupedzisira? Havana kumbonditaurira. Udapasa mankhwala ekukhala naye upenyu wese. Saka Lucky racho. Zvireva kuti lucky racho wakatopiwa upenyu hwese. Ndozvazvinoreva. Ndoda ndikuuze chadidi. Mina ndikuudze Wepo. chokwadi, iwewe. Wachita bwino. Waita zvakanaka. Kuunganidza mphuri yako. Kuunganidza mhuri yako iyi. Kuti ukonze muyi wako wepo. Kuti ugadzirise musha wako. Uchiri kuvhevheri. Kuti uchiri mupenyu kudai. Wamva? Unzwisa. Ndiri kupanzwa. Imba ndingakuthandize. Inini ndingakubatsire. Uchiita bwino. Uchiita zvakanaka. Asi kufiriseri. Asi wakafa iwewe. Itembo za za nsiki zimwezo. Inguva yaMwari yekuti munhu anofa handiti? Wamva? Mukunzwisa. Kufiriseri kwako kusira vana vamwe vantamo. Hanzi iwewe kufa kwako iwewe uchasira vana vanhamo. Umva ngana ndikureva. Ukunzwa nyaya ndikutaura. Ndiri kupanzwa sekuru, ndosaka ndiri pano ka. Vana vamwewa. Vana ava. Pinangu wepo angakosha kukuudza wepo. Vana ava pamwe vanogona kukutya kukuudza nehama dzako kutya kukuudza. Kuti paakutamanga wepo anomva zvako angokata wepo. Hanzi pamwe wanga usati waudzwa kuti vana ava pavanofamba kana hama dzako padzinofamba pane vamwe vanotokubata kumaporofita. Ukunzwisisa? Ndiri kupanzwa asi vana vacho nehama dzangu ndakati inini kana muchinge mandibata kumaporofita uyai munditaure toenda kumaporofita acho unyatsonditsanangurira kuti inini handichandoziva. Ndifuna kuti ndilevepo pa mwamva. Ndoda kuti nditaure. Imipo ndifuna kuti muleve musununguke kuleva mtima mwenyu mamva. Imimi vana nehama yacho nekusanganisira nemudzimai ndoda kuti imi mutauro musingatye nechikonzero kuti mazobatsirwa. Ndifuna kukozha kuda uya kuyamba mbano wako mwe. Hanzi wekutanga uyu ndiani wako uyu murume ari apa. Wepo mamuna. Iwewe mubaunini. Ndifuna kuti uleve chadidi. Ndoda kuti utaure chokwadi chokwadi chiri pamwoyo pako. Umwe udambo mukata ulibe. Paukambofamba uyo haunombonzwa nezvake here? Pamusoro sekuru. Chabwino. Inini mandakafamba ndichinamata ndaiudzwa kunzi mukoma wako pane zvaari kukuita saka ini handamboisa mupfungwa kuti pane zvavangandiita ndakangoti haa pamwe kungotaura kwevanhu ndaiudzwa zvakawanda nguva zhinji saka ndangoti pamwe kungotaura kwevanhu varikungoti vari kungotaurawo zvavo ndakatomboudzwa. Udamuudza mukoma wako mwe? Hanzi mukoma wako wakazombomuudzawo here kuti mukoma ndikukubatai? Haa handina kuvaudza. Wepo unenge uchikhala uchikumbukira kuti penango anthu akuleka akukata lini wamva vanhu akutokukata wepo. Hanzi iwewe paunenge wakagara muzukuru vanhu uchiti havasi kukubata mumhuri yako kana kuti hama dzako unenge vachikubata handikunzwisa. Zviri kureva here sekuru kuti ndiri muroyi ini nekuti uroyi hwacho handiuzivi. Chabwino walewa zvidanaka pamwepo. Hanzi ukadaro wataura zvakanaka. Iwepo chini chinitwa ufiti kandikuuze wepo. Hanzi chinonzi uroyi mira ndinyatso kutsanangurira ukunzwisa. Chinitwa ufiti nawe kudya nyama yemuntu basi basi. Hanzi chinonzi uroyi hausi kudya nyama yemunhu chete. Wamva? Kunzwisa. Wepo katenga mankhwa wepo. Mankhwa amweyo akatanga kusokomeza vantu. Mankhwa ange njavani. Zvinenge zvichoka kuna ani? Hanzi iwewe mishonga iwowo wakapiwa iwowo kusanganisira nezvimwe zvemidzimu zvaunazvo zvaka vanhu vakatanga vachifamba vachinzi ndopakubva dambudziko vanhu vanonangani. Iwepo nyama yamuntu unja lini? Iwe nyama yemunhu haudyi. Asi mankhwala ako wepo akusomeleza vantu. Asi iwe mishonga yako yaunenge wakapiwa ndiyo inenge ichinetsa vanhu. Saka mfiti mbani? Saka muroyi ndiani? Ah, muroyi munhu akanipa mushonga nokuti inini handizivi kuti ndozviri pandiri ende handisati ndambozvinzwa ndikutoshandisa achitaura izvozvo. Chabwino. Zvakanaka. Muroyi anofanira kuzviziva ka zvakafanana. Wepo wepo ima iwe. Iwewe mira. Unapaswa mangwa. Ukapiwa mushonga. Kuika pamuyi. Kudzola unangokisa mubolosa. Hanzi iwewe mushonga ukapiwa ukanzi ndiwe laki umwe ukaisa mafuta umwe ukaisa muhomwe handiti ka? Laki racho njavani ranga uchifuna? Iwe laki racho ranga uchida nderechii? Ndirapai wako laki racho waifuna laki rako wepo. Hanzi iwe handi waitodawo laki rako ndirababa wako here laki ronga uchida kana kuti rako here? Inini handina kumbokumbira mushonga kwavari vakangoti sevanhu makusenza muri kuenda kumabasa mushonga uyu ndowokuzora welaki ndozvavakangonditaurira havana kumbonditaurira kuti uchaita zvimwe zvinhu. Nada. Muntu wese ambanda mankwala. Munhu anoromba mushonga muzukuru. Paloba muntu apita akapasiwa chidhoma china ndebvu wamva? Hapana munhu anoenda unopiwa chidhoma chitori nendebvu dziti cha. Wamva? Muntu ambaswa mankwa. Manku mamwendo mankwa yakuipa. Anotopiwa mushonga, mushonga iwo ndo unozopanduka mushonga unenge wakaipa. Handikunzwisa muzukuru. Wamva? Wepo walewa zvakanaka walewa kuti wepo ulipo kukumbira. Hanzi wewe wataura zvakanaka ukati inini handina kukumbira. Chadaita takupasa wepo nyama wako angaona kuti wewe una munyama manje. Hanzi iwe uda kuti umbovafunzisa kuti kuti wazopiwa mushonga wangoonekwa here kuti une munyama stereki. Kuzhula nango vantu. Kudarika vamwe vanhu. Inini baba wangu ka semwana wake handiti akaitiwo chido chekuti andipe mafuta ini handamboziva kuti mafuta andiri kupiwa aya akashata ndakangozora nguva diki Chabwino tsapanopa vakudziva kuti adashata ukukumbuka chani. Nhasi ndoda kuti uzive kuti mushonga wakapiwa kuisa muhomwe newekuzora wakashata saka iwewe ukufungei nhasi nezvinhu zvandikutaura pano. Inini ndoda kubatsirwa nokuti hapana chandinoziva kana kuti ndizive kuti pane mumwe munhu wandakashungurudza kana kuti ndakaitira zvimwe zvinhu hapana saka ndikutoshamisika mumina wangu achitaura mashoko aari kutaura nokuti ini hapana chandakabata mafuta ndakazo Ukukana iwe kureva kuti palibe chauda kukata tani iwe wakapasa mangwa ndokukata kwacho kumweko. Hanzi iwe ukutaura kuti hamuna chaunoziva sei wakatopiwa mushonga mushonga wacho wandiudze here kuti une mushonga kumba kuti wakambopiwa mushonga. Wepo dati uterere wepo. Hanzi iwe ndoda kuti uterere. Imbo pano nawe ndikukumanikidza wepo. Hanzi inini panapa hakusi kuti ndikukumanikidza. Imbani weza kukuuza wepo patachokera bvuto. Apa inini ndaedza kukubatsira kuti ndikuudze pakabva dambudziko rako kuti nhasi iwewe wozosvika pastage yauri. Kuti wepo wacha maziso kusisitirini. Kuti maziso iwe hausi kuona. Pada mankwaya ako paadashokewa wepo. Mushonga wako iwewe pawakapiswa iwewe. Nawe mankwala anshokewa lini mhando mankwala mamwe. Mushonga iwowo mhiko yawo haupiswe. Wamva? Munzise zvanzi. Ndiri kuzvinzwa. Butsi umwewo ndodapita mumaso mako. Utsi iwowo ndowakapinda mumaso mako iwe. Wamva? Munzise. Ndiri kuzvinzwa. Pamui pako pana munango pomwe mankwada ikwa pamui pako epo. Iwe pamba pako chaipo pamba pako chaipo pane mumwe mishonga yakaiswa ipapo. Nawe mankwala yabwino. Hausi mushonga wakanaka. Mwana wako anafitiseri? Mwana wako afa. Wepo tamanga tamanga kutsvaka muntu akabwera pamui kuti akutandize wepo. Hanzi iwe unokurwadziwa kuti mwana afa nevhu wamhanya mhanya kuti tsvage kuti chii chauraya mwana vhu watsvaka munhu akakubatsira akauya pamba. Muntu yekubwera. Munhu yevhu auya. Kuyamba kukonza mangwa mipa munyumba. Iye munhu yotanga kugadzira mishonga imi muri mumba. Mama mukurangarira nkhani mwe. Amai nyaya munoiziva. Ichokwadi sekuru. Muntu umwe adakonza mankwa mimi muri munyumba. Imi munhu akagadzira mushonga imi muri mumba. Ichokwadi sekuru. Sapanopa paadajala mankwala mukupadzira. Mushonga upo wakachererwa izvo ndakakuudzai kuti handei muri kupaziva. Akwete sekuru. Muri murima. Muri murima. Chokwadi sekuru. Asi mudapaswa zvakuipa. Asi makapiwa zvinhu zvakaipa. Mwamva? Mukunzwisa. Chokwadi sekuru. Ndonkhani kuliona mwamuna wako kuti mbandi nzwalini. Ukulaya kuti nzwalini tani wepo udatopaswa mankwa adadzora. Hanzi ndonyaya yekutora nemurume wako yakuti inyaya yandizive unogotadza kuiziva sei iwe wakatopiwa mushonga mumaoko mako. Zvinoreva here kuti munhu wakapiwa mushonga wese unenge wakangoshata? Nawe wese kuti udashata. Hakwete kuti mushonga wese wakashata muzukuru. Momuno ndindopasa vanhu mankwa momuno. Impano ndakhala pano ukona mankwa aya. Hanzi munomu handiri kuona mishonga yakazara iyi ndotopa vanhu. Wepo ndichatokupasa pomwe mankwa muno. Iwewe futi momuno ndotochatokupa mishonga. Ndikuti tali tali. Ndirambe kuti ndikurape. Pana manango mankhwala yakuipa. Pane imwe mishonga yakashata. Minango mankhwala yabwino. Pane imwe mishonga yakanaka. Wamva? Ndozvandikuti mankwa adapasiwa wepo. Nawe mankwa yabwino. Hanzi ini handisi kukupa mhosva asi ndikutaura kuti mushonga waukapiwa iwewe ndo mushonga wakonzeresa dambudziko nhasi. Wepo unjalini nyama yemuntu ka? Iwe haudyi nyama yemunhu. Unzwisa? Wamva? Mankwa yako ndeyakudya anthu. Iwe mushonga iwowo ndouno ukuramba uchipa matambudziko kuti iwewo uzonongedzwa nhasi nechikonzero mushonga wacho ndiwo wakaupiwa. Wepo ukaita kabusa wa ng'ombe. Iwe wakaita mufudzi wemombe muenzaniso. Wamva? Wasarira ng'ombe zapita mtengo. Iwe ukufudza mombe uchifudzira padhuze pemunda wevanhu. Mombe dzekupita kutengo iwe kana wakuzvitsvaga utaura kuti ndikutsvaga mombe zangana ndikutsvaga ng'ombe zanga. Iwe mombe dzakapinda mumunda wemunhu kana kuti dzakarasika unoti ndikutsvaga mombe dzangu here kana kuti munhu akati mombe dzadya munhu anotanga kuenda kumidzi wemunda wemombe here kana kuti anotanga kunanga iwe kufudza mombe. Ini ndabatikana zvakanyanya sekuru nokuti dai baba vacho vari vapenyu ndaivaona zvakanaka. Nemhaka yekuti ka pawakandipa havana kumbotaura kuti mushonga uyu wakaita sei. Ende inini handimboziva kuti pane zvanokuti handina zvandinoita zvandinoziva. Hapana kana kumuka zvezvo kuti ndinomuka kana ndichirota kana kumakuva kana kuita sei hapana. Saka uroyi hwacho hunondi Zvimwebzo pano iwewo ndunza lini. Hanzi iwewe zvinhu zvandikutaura panapa hauite kundiudza handiunzisi. Impano ndalewa kuti wepo unjalini vantu. Nawe mama zvandalewa. Amai handina kumbotaura here kuti baba havamuki achidya nyama yevana. Ichokwadi sekuru. Asi mankwala acho mwe. Asi mishonga iwo wandikutaura nhasi. Ichokwadi sekuru. Zvazvintu. Asi zvinhu izvozvo zvazvinhu. Zviri muimano mipo. Zviri mumusha mababa. Vana akusauka umwewo. Hanzi vana vamukuona hautambura iva. Ichokwadi sekuru. Mwamva? Mukunzwisa. Mumwe adakalapo pamwe. Uyu murume akagara apa. Munin'ina wacho. Munin'ina wamuti munin'ina. Kuti adzala muka pamwe pake kupita kuti akane tipite kumaprofiteri tikamve kuti chani ibvuto rimwero. Ukaona munhu asimuka pamba pake achiti gai ndiende kunoshandirwa kumaprofita kuti sei idambudziko. Mukumva? Saka kureva here sekuru kuti vanhu vese vari kutambudzika vari kutambudzwa neni? Wabvunza mubvunzo wakanaka. Hanzi wabvunza mubvunzo wakanaka. Tsapanopa Izvozvi mankwa ako yakukata ntchito. Ufana kuti ndikunyenyereze wepo. Hanzi iwe handisi kuda kukunzvenga. Mushonga wakapiwa nababa wako woye izvozvo wokuita basa. Kumbumba iyoyo idakhala popa iyoyo. Kumhuri iyoyo yakagara ipapa iyo. Saka bheta ndongofa zvangu ndorega kurapiwa zvangu nekuti hazvibatsiri. Kana mhuri ichitambudzika pamusana pangu inini handisi kuziva huroyi hwacho zviri bheta ndife zvangu. Unoda kufirisirei tangwe chani? Hanzi unoda kufirei? Ko handiti apa kuti ndiri kutambudza mhuri yese iyi. Hazvina kumbonzwaro muzukuru. Zviri bheta ndife zvangu. Wepo. Iwewe. Funa tiumve. Ndoda kuti uteerere. Wepo udabwera paphepo. Iwe wakauya pa wakaenda pamhepo. Uchifuna kuti ndifuna kuti ndithandiziwe. Wakati ndoda kuti ndibatsirwe kumhuri yeZimbabwe. Wamva? Unzwisa. Nkomwe yanga afuna kukuthandiza wepo. Homwe yangu yakataura kuti munhu ngaawe kudare aonana sekuru. Saka ukamufuna ndikuthandize ndichikundamiza here? Saka uda kuti nini ndikubatsire ndisingakuudze here pakubva dambudziko ndikunyenyeredze here? Apa handina kudaro sekuru asi chiri Saka ufuna kufiriseni chani wepo? Hanzi saka iwe uchakuda kufira chii? Ukubatikana nankana ndikukuudza chadidi? Ukugumbuka nenyaya yekuti ndikukuudza kuti wakapiwa mushonga. Chandirwadza ndechekuti mhuri iri kutambudzika ndikutoziva kuti mhuri yangu iri kutambudzika havasi kukwanisa kana kundichengeta handiti inini ndirini ndiri kuita zvinhu izvozvo inini zvinhu zvacho handizvizive Wepo nawe wepo kuchiita zvinhu zvimwezvo mangwa yako wepo ndiyakuchiita zvimwezvo. Ini hana kuti iwewe ndokuita zvinhu izvozvo mushonga wakapiwa nababa wako ndokuita zvinhu izvozvo. Tango rumuyu mwemu. Nechikonzero uri pamba pako mushonga. Rumuyu mwemu. Mumusha no. Saka mushonga iwoyo wakangopiwa. Ufuna kuti uchosewe. Mangwa mushonga uparadzwe undoyo ubviswe. Wepo utalitaliwe uchiite bwino. Iwe urapiwe uite zvakanaka. Nawewe kuda kukumbukira kuti wepo mazuva ako aya uchapedza rini pomwe umupedza wepo bwino bwino. Kwete kutaura kuti mazisa aya handichaona futi uchaona iwewe. Wepo ndichakutandiza usistiri. Inini ndichakubatsira uone. Ungataza kuzokera pachikomana asi uchaona kuti ukwanisa kupita museo weka uchipita kugrosa weka uchiita manchite pamuyi weka. Hanzi ungatadze kudzokera pahukomana asi zvekuti ufambe wega uri pamba uchipindawo muroad kana kuenda kumagirosa maziso iwayo uchamawana. Wamva? Ndokunzwisisa. Tangwe wepo ndifuna kuti wewe uzatenda wamva? Hanzi nechikonzero kuti wewe ndikuda kuti uzotenda. Ndachosa zvintu zvimwezvo. Ndichada kubvisa zvinhu izvozvo wozonditenda. Ndikutalitali ndione kuti wepo mpola lini vana vako amwe vakutadza kuchengeta tano. Hanzi ndabvisa zvinhu izvozvo ndikuda kuona kuti iwe haupore here vana vako ava. Akata nizikobiri vamwewo. Havabate mari here ya. Wamva? Unozvinzwa. Ndifuna lini inini pano ndifuna lini kungoreva zvapakamwa ka. Haina hanzi kuda kutaura nemuromo chete panapa. Ndifuna kureva ndakuchiita. Ndikuda kutaura ndichiita. Ndachosa zvintu zvimwe zvifuna kuti wepo ubwere mumuno pomwe. Ndabvisa zvinhu izvozvo ndikuda kuti iwe uuye kuti muno. Wamva? Unozvinzwa. Namhuri yako imweni. Nemhuri yako iyoyi. Muchindiudza muipo kuti mukukhala tani. Kuti mimi mukugara sei kumba ikoko. Ndabatikana zvakanyanya. Mhuri yangu yotambudzika mina. Wepo iwepo wagumbukira vani manje. Hanzi apa Baba manje vangu wakugumbukira ndiani? Baba vangu. Sei vakadaro kwandiri inini chete kusarudza kundipa zvinhu zvakashata kudaro. Zvinchitika zvimwezvo. Hanzi zvinoitika izvozvo. Vanango vantu vanotopasa mfiti munhu wamfuna manje. Hanzi unoziva here kuti munhu anogona kutopa huroyi munhu anoda strength. Kutomupasa nhaka. Kutomupa nhaka. Yeufiti. Yehuroyi. Zvichiitika zvimwezvo. Zvinoitika izvozvo. Nantero vhere kesh postere. Hanzi izvozvo izvi ndikuda kutaura nenyaya yemachira. Wamva? Ukunzwisa. Wepo udagura machira. Okana machira ako wepo achizimu. Hanzi wongora machira emudzimu. Machira ekushoka. Machira eva vayapiswa. Wepo bva wazorota kutulo pomwe. Iwo warota futi nyaya yemachira yaya. Bva wagura pomwe. Watenga futi. Wepo toona chizimu chitori pawepo. Iwe une mudzimu uri pauri. Chizimu chimwecho nawe kuchita ngati changa impano chakuita mankwala kurapa vanhu tete. Hanzi mudzimu hausi wekuita zvikuita sekuru zvokurapa vanhu kuunganidza mishonga kudai. Wamva? Unzwisa. Chizimu chako wopona chipo chakupaswa kutulo. Iwe mudzimu wako mudzimu wokurota. Wamva? Unopasiwa kutulo zvauchapasiwa zvaunopasiwa wepo kutulo zvichitochitika. Zvaunorota usiku zvezve kuhope. Zvinotoitika. Kana kuchiita nkani yekuti udafipa wepo mumwi mako mudafipa pomwe. Zvinhu izvi hazvisi kuita sei zvakunge zvakashata zvemachira izvi nechikonzero kuti mumusha umu mukusangana zvinhu zvokuti mune mishonga irimo. Mudafipa. Makasviba. Munzwisa. Nkani yamachira. Nyaya yemachira. Ma, ampiswa lini malembo? Machira haapiswe. Handimunzwisa. Mwamva? Kana waona kuti wepo unofuna lini zvachizimu. Kana iwe waona kuti iwe hausi kuda zvemudzimu. Pana mseu wabwino wakukana Nzira napo. dzakanaka dzekuzorodza nawo nyaya idzodzo. Mwamva? Chizimu chiye chinokata pamunango. Mudzimu uwe unotaurwa nawo woenda unobata pane mumwe. Zvinchitika kumweko kuna anthu achivanhu kamunkhala mwipo. Pamunogara ikoko haushaiki vanhu vechivanhu vanoziva Munopita kana pachiita zvinhu zvakafanana zvimwezvi munopita ko kumweko madzisahwira kumweko mukonze nkhani zimenezi. Kana masangana nedambudziko rakadaro munoenda kumadzisahwira okubatsirai munharaunda yamunogara. Mozorodza chizimu chimwecho. Mozorodza mudzimu iwowo zvakanaka. Zvinokupasani ntamo, zvinokupasani mavuto mumuyi. Kupisa machira kunokupai nhamo matambudziko mumusha. Mwamva? Mukunzwisa? Zvinofana kukonzewa bwino zvinthu zvimwezvo. Zvoda kugadzirwa zvakanaka. Kana uchizvifuna ukonza na mseu wabwino. Kana uchizvida, Penango uzvifuna ugadzira lini zvakanaka. ukonza na mseu wabwino. Hanzi kana usingazvidi kugadzira nenzira yakanaka. Mumva nkhani ndikulewa. Hanzi amai nyaya iyi mukuinzwisa. Mudadzagula manango malembo. Hanzi makabatsirana baba uzotenga machira here? Aa, ndakazowana vatenga baba. Muda pakushoka muda mashokera chani. Hanzi paakapiswa dambudziko ranga rirei? Vanga vakunamata. Mipo vana. Imimi vana mune chekutaura here? Hayi, toda kungobatsirwa. Wabata sekuti vanhu vakateerera idzidziso iyi makada kuziva kuti nekuda kwemushonga wakapiwa baba uyu mangamisangana nematambudziko akaita sei mukurarama kwenyu? Zvinhu zvacho zvanga zvichinetsa. Taurisa Kugara muzukuru. mudzimba zvakanaka zvinenge zvichingonetsa. Vamwe vacho unoida vanotombobvira atopindamo. Imipo zvandikufuna. Imipo vana. Imimi vana imimi. Zvakachitika zvidachitika kare. Zvakaitika zvakaitika handizvi. Mwamva? Mukunzwisa. Kuna dzinango mphuri zikutaza kukatana zvamachiita izvi. Pane dzimwe mhuri dzikutotadza kana kubatana zvamaita izvi. Mwamva? Mukunzwisa. Ndifuna kuti mulambe mudakatana zvamachiita. Ndoda kuti Zvimwezvi. murambe makabatana kusvika dare rapera. Makabatana so. Mwamva? Mukunzwisa. Ndichakutanizani mwipo, ndichakusunungulani basi. Hanzi mimi ndichakubatsirai vanoda kupinda mudzimba wopinda ndokusunungurai. Nkhani imwe ifuna kufika naye kumamhepete. Nyaya iyi haisida kugumira murodhi ikuda kuti tisvike nayo kumapeto. Ndifuna kuti ndifike pamuyi. Ndoda kusvika pamba penyu imimi. Mwamva? Mukunzwisa. Ndikate ntchito imwe. Ndibate basa iroro. Ndikutalitali imwipo. Ndokutarisai ndokurapai imimi mumatambudziko amuinawo. Mwamva? Mukunzwisa. Mukati zikobiri. Mubatowo mari mumaoko. Mukazikata zikobiri zacho mugulo zvinooneka. Makabatawo mari yacho moitawo zvinooneka. Mwamva? Mukunzwisa. Nawe kuti angati mukushandira ngozi nada. Kwete kuti ange mukushandira ngozi. Nawe kugumbukira pai vanhu. Hanzi mimi handisi kuda kumbonzwa kuti magumbukira baba venyu hakusi kuda kwavo. Pai vanhu alibe kupita kuanyabezi kuti ndini pano ndifuna kulomba, ndifuna zikobiri, kana ndifuna kuti ndifuna kupa vana vanga kana chanchani. Baba venyu ava havana kubvira vaenda kunopinda musuwo n'anga vachiti vakuda kuromba. Penango kulombera zikobiri. Kana kurombera mari kana kuti vada kuzotambudza vana nehama. Handimunzwisi. Ufuna kuita chani popo? Eh. Mukumva? Mukunzwisa. Alibe kulombera zikobiri. Uyo anomboromberera mari. Alibe kulombera kuti mipo musokomezeke. Anombopiwa mushonga wekuti imi mutambudzike. Mwamva? Munzwisa. Zvakachitika pano zvinchitika. Zvakaitika pane uyu zvinoitika kusirwa nhaka nevakuru. Mwamva? Munzwisa. Munango mumwe muntu anotojoiniswa satanism nemuntu asiri wedzinza racho. Mumwe munhu anotojoiniswa satanism nemunhu asiri wedzinza rake chaiye. Mumweyo nawe kumublema mwe. Uyu handisikuda kuti mumubleme uyu. Mambo. Very very careful. Asi ini chandinoda kupedzisira ndechekuti mangwana imimi mufanira kurara pano mangwana musisitiri. Ndoda kuti muone nkhani yanu mwamva nyaya yenyu mukunzwisa. Ndikanati ndakata ntchito ifuna kuti ndidzakata bzinthu zvamasisitiri pasi pedyo muone nkhani yenyu mwipo. Hanzi inini handisikuda kuti ndozouya kwenyu ndobata zvinhu zvamusiri kuziva. Ndoda kutanga maona pagirazi kuti kwakabva mushonga kusvika pawava nhasi kuti chii chakaitika. Munzwisa? Mwamva? Mukunzwisa? Mukugona popano mawa mupita musipedyo. Imi mukurara pano mangwana mupinda mugirazi. Mapita musipedyo machoka tidzalonga tsiku lokuti tipite kumuyi kwanu. Mabva pagirazi mangwana tozoronga zuva ratichazoenda kumba kwenyu. Tinokata ntchito imweni. Tinoita basa iroro handiti? Chabwino. Panana nditakulewa popa. Hanzi panana chekundibvunza kana kutaura here? Ini ndatenda sekuru nekujekesa kwamaita. Kujekesa kwamaita kunopa kuti tiise musoro pamwe chete tione kuti zvinhu zvifambe nenzira yekuti zvanga zviri zvekungonangana nangana. Chabwino. Malewa mafala makukutu mama. Amai mataura mashoko makuru handiti? Afiti kunja uko aliko. Varoyi kunze uku variko. Antokulozani mwipo. Vanotoroya futi imimi. Chinhu chinthu kufiliseri. Chinhu chakafa. Nhunzi kubwera. Nhunzi yakauya ipapo. Nhunzi mwendo yapa. Nhunzi yendo inenge yauraya here? Nhunzi dzabwera ka chinhu chanhunga. Nhunzi inozouya chinhu chaunhu. Isu pano tifuna kuti tiyambe kukonza bvuto laulaya chinthu chimwecho tisati tayangana bza nhunzi. Hanzi isu kuda kutanga tagadzirisa chatanga kuti chinhu chife ichi kuti nhunzi dzozouya. Handimunzwisa. Chabwino vazukuru vanga. Zvakanaka vazukuru vangu murara pano handiti ka? Mawa mupinda pasi pedyo. Mangwana mupinda pagirazi. Tidzalonga tsiku lewa mzukuru wanga. Taura mzukuru. Ndachikumbira kubasa. Ndatobva kubasa ndichiuya kuno. Vaitodiwa kubasa nhasi futi. Chabwino. Zvakanaka. Momuno nsidade. Momuno muHarare. Eh muHarare. Unkosha kubwera mawa uchipita pasi pedyo uone. Hanzi unokwanisa here kudzoka mangwana uchipinda pagirazi kana kuti kwete? Kaunenge tongorora ndingobuda ndichimwe kamwe chete ndinokumbira kubasa kwacho kuti ndishandirwe nekuti handizokwanisa kuenda nokudzoka. Chabwino. Wepo nkonza pana uchichira wako uchikumbira kuntchito, ukumbira kuntchito, pinango unkosha kutaza kupita pasi pedyo wozokumbira pakuguduka muyi kwachosa bzinthu zvimwebzo zviri kwauri wepo. Hanzi iwe unokumbira basa kwako kana watenderwa kuisa pagirazi asi kana wakundika kunzi havasi kukwanisa kuti upiwe nguva asi patichanobvisa zvinhu unofanira uripo. Wamva? Undinzwisa? Ukakundika wepo kupinda pasi pedyo. Wakakundika kupinda pagirazi. Zviri ntchito. Hazvina dambudziko. Asi pakuchosa kwa nkhondo imweyi. Pakubuditswa kwezvinhu izvi. Unofanira uripo wepo. Unofanira kunge uripo. Wamva? Unzwise? Chabwino. Zvakanaka muzukuru. Pana munangu kana mafala? Pane mumwe futi ane mashoko ero kwazukuru. Ini ndine mashoko sekuru. Leva. Taura. Mashoko angu ndeyekuti saka kurwara kwandinoita uku ndiri kuzviroya. Walewa mankwa, walewa mafala ya bwino. Wataura mashoko akanaka muzukuru. Wepo. Iwewe. Mankwa yako alapasiwa wepo. Iwewe mushonga wakapiwa. Ndalewa kuti mpano pana munango mankwala nshoko alini. Ndataura inini tikudzokera mumashure kuti ndataura kuti pane mishonga isingapiswi. Wamva? Ukunzwisa? Padatsveka nkhani zako wepo kuti uzaita madiso aya. Hanzi pakarasika nyaya yako iwewe kuti wozosvika mukudaiso maziso. Mudashoka mankhwa amweyo. Iwe imimi makapisa mishonga iwe uchiti kuda unamata. Wepo mankhwa amweyo, iwepo ukayangana madiso yako so uchita ngati ukuona mphute, ngati ukuona butsi. Ukatarisisa maziso ako unoita kunge ukuona mhute. Ngati ubutsi. Kunge hutsi. Ndozvakupeza mumadiso mako mwemo. Ndozvakuona iwe mumaziso mako iwe. Ndikunamiza. Hameno ndikukunyeperera. Ndizvozvo sekuru. Manko mamweyo aishoko walini. Mushonga iwowo waifanira kuiswa mvura upiswe. Muntu ada kutandizani umwe. Munhu akakubatsira imimi achipisa mushonga uyu. Anga ari bwino kuchosa manko mumuya. Anga ari right kubvisa mushonga womumusha. Atazongebwa popa pakushoka. Hanzi apa ndopaakavhiringika pakuzopisa. Umpiso alini ndakaika mazi manko mamweyo. Ndakaisa mumvura mushonga uyu. Uchitosistiri bwino wepo. Yo de pasina dambudziko iroro. Ramadiso. Yemaziso iroro. Zvinondirwadza sekuru nokuti zvava ne ne 30 years manje zvaitika zvekupiswa kwemushonga izvi. Nada nawe kudzimbikana mtima. Hanzi iwe kwete usabatikane nazvo. Impano wabwera kukunura sahwira impano ndikutandizi lini. Hanzi iwe wauya kuna sahwira kuti ndikubatsira handiti ndizvo? Ndizvozvo. Ikankani mwe manja manga. Isa nyaya iyoyo mumaoko mangu. Uone kuti ndikutatari lini wepo. Hanzi uone kuti handikubatsire here. Wamva? Wanzwa. Tiri kupanzwa sekuru. Asi ei zvakaoma. Zvinchitika. Zvinoitika. Afitu anyinji wakuonza ata mudziko muna afitu. Hanzi wakanzwa kuti munzvimbo mune varoyi. Mudziko mwese wakunzwa kuti uko kwanetsa ufitu kwanetsa. Kwakati kwanetsa uroyi, kwakati kwanetsa uroyi. Vantu vakutopasana pasana. Vanhu vanotopanana panana. Penango vamwe vanopaswa nakuda, anyinji vacho vanopaswa nakuda. Vamwe vanotopiwa nokuda, asi vamwe vacho vanotoita kuyamwira kuna amai chaiko. Handikunzwisa. Vamwe vacho vanopaswa lini asingade. Vamwe vacho vanotopiwa asingade. Zvinchitika zvimwezvo nawe kuti zvikudye mtima wepo. Hanzi iwe hatifanira kukudya mwoyo wakauya panapa kuti ubatsirwe. Wamva? Unojekeserwa kuti zvakabva papi. Handikunzwisa. Ndakakunyenyereza wepo zvingachite. Hanzi iwe ndikakunyenyeredza ndoita kunge ndikukunyara zvinoita here? Hazviiti hazvo sekuru asi ei zvakaoma. Chabwino zvakanaka dzukuru vanga. Zvakanaka vazukuru vangu. Mugone bwino. Murare zvakanaka pano handidyi. Tipezana mawa muchipinda pasi pedyo. Tinoonana mangwana muchipinda pagirasi. Sekuru ndinoda kubvunza. Leo. Inini ndogona kurara here kuno nana sekuru? Nada wo nawe mwana wapaya wepoka. Hanzi iwe hausi mufamily yandidya. Ndifuna kuti vamwe vasisitiri zvamuimawa. Hanzi iwe ndaida kuti waone zvomusha mavo. Iwe palibe pako popo. Iwe ipapapa uno hapana chako handidyi. Wamva? Unzwisa muzukuru. Ndazvinzwa sekuru. Chabwino. Sekuru kudii? Zvakanaka. Mushonga wesekuru. Pana munangu afuna dzakulewa. Hanzi vazukuru pane auda kutaura. Toda kusiya mushonga wasekuru wandakauya ndikapiwa paya. Wamadiso. Wemaziso. Hongu. Chabwino. Jadza tsapanopa ndomboima kumpasa mangu amwe. Hanzi izvozvo handisati ndambomupa mushonga ndikutombomira. Funa titange tachosa mpepo imwe. Tinotanga taparadza hondo iyoyi. Zampasa mankwa. Tozomupa mushonga manje kuti one. Mwamva? Munzwisa. Chabwino. Gudukani.